Auxillia Otandanisa, leveraging her influence, ousted the founders of a food franchise and expelled Chris Mutsvangwa from the Malaysia Iron and Steel Company catering contract. Achiperi mushe muri Zimbabwe, power play yemunyika yeZimbabwe takuona kuti aiwa yakunyatsokuzoendera mberi. Tsambe namashoko sobuda kwanyu kwachitwa muzara nazi muZimbabwe anodiva subscribe like utina on the bell icon. Ndonyera vachiti the aggressive accusations don't stop there. They forcibly took control of numerous mines, now dominating the smuggling, refining, and sales of minerals, with the Otandanisa twins, Sean and Kulliant, virtually running Fidelity printers. Their grasp over Zimbabwe's resources extends to controlling mill service at these mines. The nation has become vast tuck shop under the Otandanisa clan's command. Achiperi mushe muri yeZimbabwe ndo nayo iri kuda nyoka pana pamzimu zvinzi aiwa power player kuitika munyika yeZimbabwe yazonyanyisa manje noda kuti zvinonzi aiwa swingwa kwazvoita zvinzi amene Auxillia Otandanisa vanofaya aiwa Chris Mutsvangwa obva atora the Iron and Steel Company refining. Aiwa muri yeZimbabwe vari kuya vachikomplaina pana pasezvavanyora vachitaura vachiti they are now taking control of everything. Mamines aiwa kunyangwe zvese kusmagula kwese vari kutora vachiincluda aiwa mazita ematwins apresident anova Sean naKulliant. Aiwa chipotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau mashoko aya ari kubuda nyogwa pana pamuzimu ayi kuti munoti kudii pamusoro pawo. Pinai comment section medu tize mafungiro enyu, musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.